Africa. Skid up on the station. Kumbare. Kiri kweta si loya. One can be, one can be an escape. Mafia, nothing in a double trouble. Double jeopardy. Does he make it? That is my one big one. Yes, sir. Mafia. Munuwanza kudza mafanzi kuti double jeopardy. Chi, zvinorevi kuti double jeopardy. Oyo ngara. Yes, I. Tiri kuti double jeopardy ndara mutongo ka. Unopiwa vanhu vanenge vaita mhosva akaviri, mhosva imwe chete. Chiro kuti anenge adzokorodza mhosva anotutsirwa ka. Opiwa imwe mhosva ichiendera neyakamboita futi pekuta se. Saka mutongo wacho ndara ndoino kuti double jeopardy. Yes, sir. Kumandandi uku. Saka mafia. Yes, sir. Kumandandi atwanze nyaya. Kuti zvinyepa. Sata tanga ka inini kwandiri ndanakirwa neenergy. Yama. Yes, sir. Respect. Saka mbona pana pa. Guys are two my instrument. Yes, sir. One at go, one come. Ready? Da. Let's out of 10. Double jeopardy. Yeah, man. Ready? Da. Run it. I want to run. Hey, skid up on this station. Kumbare. I'm throwing Jimmy Bakuru Vedda.
Tare tinodangu vacho manini kuti tishaure Tati nongoda unu kuti mutsanare Pomorai pande vamwe kutakamufare Apa miyo miyo unopati wacho hapa Mugoma chotre papo Niturukizu unopakoiwa Ndiri mutini wenda tato chiniwa Boere ma boys Ndiri po Nasti nemi ma boys oh, oh, oh. Boere ma boys oh. Otaka dorota ma boys Rasta pamuri apami we mi we apami we mi hey apami we mi we apami we mi we muno tuwa ne kutaka totsiwa again atamana tokunge matois akafamba isu magates fa kutaki botorone ice fone ra fone sakana na lois lo again ngengoda bamwe boti kai borite ainga kuwe kapa sina kamaket tifone ko kai mi bati start ngomalekera katikati saka Chifrukontsimbare pam pam Bauti kuti andi chive mama cham Batam cham ende achi cham saka Terera makitare Boere ma boys Diripo Anati nemi ma boys Bobo Boere ma boys Woo Taka torota ma boys Rasta pamuri apa miwe miwe Apa miwe miwe Haiwa apa miwe miwe Apa miwe miwe Haiwa unotowatowa Unotowatowa nekutaka totiniwa Saka ndoti usanteri Jinga ngwambi karamperi Bauti kuti ndirebeti Bama ngoma bauti kuti kasitaita Mukati ndi imbe Ati ngarambe Kuti mese dinoda kamutambe Kuti kamutambe Woyo Cheapest promotions, modernizations Yaman Mwanza kudza mafanzi nyere kuti geture mberepe Woyo Kumbare Makitare Saka tumbojaiwa oh ati kuti kazoda kutaura kuti tunaga pape amdarambare but yo chimbondudze kuti uno inspire nanu mambo ndara chandirikwanza kutaura because ndanzwa bloti ndanzwa china ndanzwa winds ndanzwa zvese ka one hamusi ro ndichandisinga energy yamina ayo akomana siamuro kwese kuma shows